Right, following nyaya yatakaripota panapa tichitaura isusu kuti kune brother yaWicknell Joaquim Chivayo ari kunzi akabatwa kuSouth Africa according to public information right now negold ine Johannesburg estate negold riri kunzi ranga riri worth plus or minus, I mean plus 15 plus million rands, 15 million plus rands. So from there and then nenyaya dziri kuitika right now mostly I think muri kuona even vana Rutendo Matinyarare vari kubudikira vachitaura kuti Wicknell is one of the biggest gold dealers muZimbabwe, in fact same level nana Scott, but I mean hazvinyanyi kutishamisa kana munhu akadaro because pane mari yakawanda zvisinganzwisisiki. Dai muchiziva mota dzakapiwa vanhu kumasoko unofunga kuti iAI iri kubudisa mazifortuna. Ndo paunonyatsokuona kuti Mnangagwa faction kana kuchinzi ndo politics dzavo idzi kuti vanotenga nyika directly vachitenga vanhu based on influence kuti muri kuchechi muri kuchii rather than kuhoresa vanhu maticha manesi, because as simple as that once wagutsa macivil servants akawandisa and macivil servants ndo vanhu vacho vanotovhota, so why not musingahoresi vanhu ava vakandidate to $1,000 per month uvoona kuti vanhu vanenge vakupembera vanongovhota, but no vanoti mwe woenda kumasowe mwe udana ukuvota zvakadai zvanidi chisikiri chacho chimwe chinoya chekumombe chacho. So tiri kunzwa right now muri Zimbabwe information iri kusvika panews desk iri kutaridza kuti something have happened, there been moves inside Zimbabwean intelligence and investigations. The military iri kunzi have moved pane zvakamboitika futi I think patwa nemamanzi kuti kumba kwaWicknell kwakatogwa mabox, they were trying to secure some evidence, but it seems like it's happening right now because pari kunzi papinda mota pamba paWicknell according to vanga vachiona papinda mota mbiri ngaritadza kuti marori eintelligence anenge asinawo kuzonyogwa because intelligence vanenge kumana but manumber plates anokuudza kuti number plate haisi ordinary motor. So ndo zvazobuda chinzabuda nemaboxes aindwa nawo. So isitazobva tabvunza isusu kuna comrade Takawira kuti comrade Takawira, do you know anything about this? Vachibva vaita ma-verifications avo vachiti yes, there seems to be an investigation right now going on. It's not like it's only Wicknell Chivayo who is being investigated, but the military intelligence is have got a lot of investigations going on nezvigananda zvese. And yese inyaya iri kunzi it's known by VP Chiwenga. As a matter of fact, inyaya yokuti VP Chiwenga have pushed it through the military intelligence also kuti ite ma-investigations ayo after vakapinzira the dossier riya ravakapinzira kuZANU-PF Politburo vachicomplaina pamusoro pezvigananda necorruption, right? So zvakamira zvakadaro muri Zimbabwe zviri kureva kuti vose vanatagwirei vari kuinvestigatwa, vanatungwarara vari kuinvestigatwa. If this is true, these guys might be under investigations right now, and it seems like most of them vanenge vachiteerwa vasingazvizivi, but ukazoona watosvikirwa kumba pachitogwa evidence zvoreva kuti unenge wakutoziva kuti chiri kuitika, but tagara toziva sikiri remuZimbabwe. So ndo information yatinayo muri yeZimbabwe right now, tichiziva kuti president Mnangagwa vatagwa kuti vachiri kuBelarus, tichiziva kuti also nyaya yeCAB 3 yapushwa forward, yanga ifanirwa kutanga kutaurwa musi wa18 which is mangwana, yanga ifanirwa kutanga kutaurwa muparliament musi wa18 mangwana, mangwana inova chimande handiti, but zviri kunzi right now it have been pushed forward kusvika 2nd of June. And then pane information iri kutitaridza kuti iyo pane private jet ratanga kuita moves 3 to 5 times trips from Harare to Dubai, and that private jet vamwe vari kutaura vachiita speculation vanotiudza from insiders kuti riri kubudisa goridhe. Makaona president vari kuvault yenyika, saka mai goridhe iri kubudiswa, and reason why papostponwa mabill number 3 kuti tange kuda kupinzirwa muparliament right now is because makomana vabata information yekuti surely the military establishment seems to be against CAB 3 zvokuti vachingopinzira CAB 3 vakomana vanogona kutosungwa. So because of that vakomana have bought time yokuti vagone kubudisa goridhe munyika kuitira kana chikazovabvondokera vanenge vava neufumi kuzhe kwenyika vanogona kubuda vakanorarama kuexile. So for right now it remains speculation muri Zimbabwe, but tinenge chikupinzirai news pano pamuzinda wevanhu. As soon as new information comes in, stay tuned. Thank you for watching.